Deus. Nae usani mwanangu. Wakunzwe iko. Chiko chirumboitira pauri. Ndabvira kuti ndichikudira mvura. Ndosoira kudira mvura here. Chichirumboitira pauri. Eh? Kwa utori ungeita seiko? Ukurumwa urumwa nei? Aisinye yebhasikoro iyo usani? Nekuti une nguva uchimhanyisa bhasikoro asinye yebhasikoro iri rapa here? Apa izvozvo kuti urikurumwa urikurumwa nei chiri kukuruma iyo? Chiwa ndoswerera kudira mvura mukadzi mukuru. Swerera kudira mvura baba wako aona kuti umuita basa vari ipapo. Uchingochema gwama kuseni chingokudira mvura. Chirudzi iko ichocho. Ndakuti ndiudze bhasikoro rokarwana kupiri bhasikoro iro. Wakarwana kupi bhasikoro iro riri? Ndoswera ndichigeza murume mukuru ari kungotisevedzera kuti ndiri kurumwa miri wese. Taura kuti bhasikoro wakarwana kupi? Hauchataureka. Izvezvi taura kuti bhasikoro wakarwana kupi? Unodzosera kwari kwaritora. Zvidere. Taura chinzwa. Kumwedzi iwo baba wacho ndovaindituma vachindituma nebhasikoro everyday kunoodha mapanzi kukoni ungu ini ndaodha mapanzi ndaodha mapanzi ni ndakazongochivawo bhasikoro ndikatoraka bhasikoro ndikatoraka bhasikoro eusani ndofanira kubvunza kuti kupi eusani kupi mwanangu izvi zvikasaona zvauri kuita kuti ari urumwa bhasikoro ndakaritora kuna musona hatina kuba bhasikoro ndakaritora kuna musona achituma ndiendese mabhazi okuno kusaka iniwo ndakazongotorawo bhasikoro mamwe ndakazongoritora kuna musona jehovha jehovha iwo kutara musona upi iwo urikuukungasi vatovhura eusani mudhara uyu anozika kubva tiri vadiki kudai anozika nomudhara yekuti bamba pakabvatorwe chinhu akauraya wangani mudharo wangani waakauraya awandiparira eusani saka ndatopererwa ndoita sei manje Jesus. Ini handina kuba ndoda ndokuti ndakakumbira nechemoyo moyo wangu ukatitora haufani kutora zvinhu zvausina kupiwa ndikurumwa kai ndapererwa awandiparira eusani ndiri kurumwa zviri kunyanya kuruma kuzasi uku kunyanya kuzasi ikokoko nhee eusani uri kutsvaga game dish ndanzomhere kurira ndiri mumba ndiri mukicheni chii chiri kunyatsoitika nhee eusani nemi eusani nditsanangurire chii chiri kuitika zigonda rese iri mudhishi naimi unoona akamai akamupostori ndikavaudza nenyaya yekunatendera yadhakwa manichiona zvakuitika apo kuona kuti mudhara ndiye akatogara pasaidi mwana kugezeswa nemukadzi ndikavakadzisura naimi nemi eusani maiprogi ndatopererwa sikana zvamuri kuona eusani akanotora bhasikoro hameno anzi kwava musonauko ini handitizive kuti ndekupi hamenu pamwe baba wacho ndovanozivavo but ini handitoziva kuti ndekupi akanotakura nebhasikoro izvo zvari kutaura kuti miri wangu wese ndiri kurumwa ruma mama ndiri kurumwa nenyu uchi miri wangu wese hapana pasiri kurumwa ndopa muri kundoona pai ndiri kutoidira mvura muviri wake wese ndichingomudira mvura ipapa ndabva kuseni ndichimudira mvura svika kuraino ari kungochema mwana wacho ndatadzaziva kuti ndoitawo sei asikana nemi eusani mungaregerera dambudziko remwana uyu kudaiwo vana madzibaba vakazara nyika yese shuwa mukutadza kunobatsirwa nemwana maiprogi zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa but rega timboona kuti anenge amborara sei kusvika manheru rega timbomuona but ari kuchema ari kuti nhengo yangu iri kunyanya kurumwa kunyanya nhengo yangu mama ari kuchema haasi kugona mufundo shuwa ndingazvidewo here zviri kuita mwana wangu kana muri semiwo zvenyu meguru apa baba chisina kana chekumirira mufano uyu akatogadzirwa ndonyaya yako anditika zvandakutongokwanisa ngokuudza izvizvi kune mbonditapisa zvamaimai anditi mambo laki anditi vanowanika kumayambara anditi vanoenda kumayambara paakiloji akiloji mambo laki paakiloji kumayambara
and it. Mazuva unoshandirwa vanhu se Tuesday and it. Asi church yacho andika se Friday ne Sunday vanowanika pachi pa church ipapo. Zvekutoti izvezvi vamatosumuka imungoendesa mwana chi anopatsiwa. Munoenda nadzimai vangu. Fingirira.